Mr. Knight, chiche zimenda mbele chapter. Chongozira zimenda chapter. Saka yo Dr. Mbanesu ni. Tunaita mnani mno. Watoti uziya mune mwana. Iwewe. Yakana. Irori jamara ndaireba. Irori jamara ndaireba. Irori jamara ndaireba. Irori jamara ndaireba. Zvakaipa zvese ndini ndaita. Kusara kwako ndiani akafita. Zvamuna ndituma zvese ndinoita. Kubuda richidoka ndine dikita. Ratovira zvino nzara yandirikita. Ndibata chekudya nziri noruta. Tirevai mhaka ndakapara. Ndatirevai mhaka ndakaita. Irori jamara ndaireba. Irori jamara ndaireba. Irori jamara ndaireba. Irori jamara ndaireba. Mende mutuno. Ana mai wewe kushekiro ane mwana wewe. Anisunda kwa kubunduka mbuzi akawanda chida kunyatsomudzisa sauti zvakafamba sei. Saka ndikuti nini munogona kuvatlesa waendawo kumba. Ndakaona kuti havana nyaya. Kana pane zvimwe zvichazodikana hazvo kufamba kwenguva tinogona kuvaita sei. Togona kuzovadaidza handiti. Zvakanaka. Handiti. Tambobuda tamboenda pamusoro apa pane nyaya yenigirine yestock theft ye. What else? Handiti. Yeah. Okay. It's All right. Hey, Benny! Yes. Beautiful. Okay. That's good. Ulipana hapa sasa hiyo. Ana na mama ndo toka mwana. Yeah? Yo. Unotaka pesho unonzo. Kwa hiyo zaozo dora mbo wagara pana pesho. Masaka na tuna danger. Ana tuna danger. Bra. Yo, Jerry, my brother. What's up, Pino? I'm alright, my brother from another mother. Yeah, I can feel it. You're Yes, okay. my brother. Yeah. How's it? Ah, cool. So, where's my child? Relax, my brother. Take it easy, man. No, I want my package now. Don't worry, my brother. Your package is this. Safe. Remember, I'm here for the package. I know. Relax, man. Take it easy, my brother. Take it easy. Are you serious? Yeah. So, how's your trip? It was fine. It was fine. Yeah. So, I don't want to disappoint you. Everything is under control. So, where are you keeping her? At the house. I heard she's intelligent. Yes, she is very intelligent. Yeah, that's what I want for my business to bloom, huh? Yeah, I know, You my know. brother. I know. So, how's everything? The business is going up.
Yeah, it's going well, but I need that charm. Okay, cool. Anyway, I want to show you something. Let's go. You know, in Zimbabwe there are procedures that we need to take. Okay, what kind of procedures now? Don't worry, man. Now everything is under control. Take it. What are you doing? Are we telling you? But we are Monday. From Garika Lapuk. But I don't give us some. Last time to come on up and up. Yeah, I take Lupin. Lupin, let's take What do you mean? Good. What's that? All right. Hey, Mr. Kalapu. Hey, we tell you to open up. Hey, what right? What are they? No, man. Relax. No, talk to my lawyer. Hey, wait. Talk to my lawyer. Don't talk to you. Talk to my lawyer. Gentlemen. Hey, Stop it, man. Stop it. Hey, my friend. Don't play games around. He's my brother. Don't play games around you here. can talk to my lawyer. Relax. Where are you coming from? He's from Uganda. We just don't mind him. Just forget about what he's doing. No. In my office. Yes. So. They must have manners. Hey, wait. Take it easy, my friend. The law. The law. Don't open my car. Hey, wait. My friend. I'm gonna This one is chicken. No, Check check the car. All right. Check Does the he car. know who we are? It's just motor. It's okay. Ndakazinda kumba ndakazogara ndakafunga kuti no musangoresere mukashaike mwana here saka mwoyo wangu wakarwadza. So that's why I had to come back here with him. I asked him what I'm going to see. So I had to use his car to come here. So nditsvage mwana kuti ndakamuona unogona kuenda kustation. Yes. Zvinhu zvinorwadza mufunge kuti mwana angasheke musangomo zvirikutondibata mwoyo wangu so kuti shuwa here mwana angasheke ndikati arega ndiendoone uyachionoonyika. But it seems like there's something else going on, Bana. Last time, don't you better come on? Yeah, it's true. You come tomorrow together with him. Yeah, we'll come together. Okay. All right. Okay, it's okay. Yeah. I don't know what pin something. Yeah, this type. Mupi mkati mamu. Tupo Mupi. Ave postura. Cheese room wamuza mugesa mu miti. Tumbo mnamato tupo mapapa. Atumba wapi wewe? Matambudza inini peshi Matambudza inini peshi Kurambana kwenyu amai na baba Kurambana kwenyu amai na baba Matambudza inini peshi Matambudza inini peshi Kurambana kwenyu
Iyo. Kuchage pa. Zera rako rara panapa. Kuapa ukwenda asipane munhu wakwamirira. Kubiwa. Enda zvakaoma. Saka apa uchiita sei manje? Ndinotsvaga rodhi nomudambo kwenu. Vamvura iri saka ungava ungoposwa ngwani. Saka ndomba kwedu. Kwadoka mama, iye munhu akachukuruka anononoka. Handiti but anonoka. Asi zvakatozokufita imanje kudaka madzidza. Taura hako shu. Ndireveiko? Eshu. Chibebe. Waita sei? Cheswiti. Nyaraundo. Chirevei. Chimwana. Tadondidzika kumba hanze nana zvakamwana. Ndikatokona mazongo kona denje. Akatataka kuna msoya paakadonera koko. Saka chinyarara baby, chinyarara sweet. Komana. Nei mama, baba pisho unoti ndita sei chokwadini. Taura hako mwanangu. Kwabiusa mwana kwauri kuita kau. Nyararako. Nyarara baby wanzo. Nyarara mwanangu wanzoka. Mwana wangu anozivei chokwadi iye vanotaura kuti hanzi kana ndichikuona ndikuona dhenje. Aiwa baba pishi vasadaro kanu. Ichauta bhiusi yavari kundiitira mwana wangu. Nebaba pishi unodarirei chokwadi? Handi tonotaura navo wanzoka. Handi mwanangu. Svika uchema. Nyarara mwanangu. Kwandika mama. Kunowiriwa nekunotukiwa mwanangu. Anoita izvozvo ndikubva kunotsvaga mwana. Charatadza chii? Mama, amusikuona kuti mwadoto ndipa dzimwe BP nedzimwe stress futi. Ini izvo kana atotanga murume wako kudai ndinogara sei? Ine rega ndinorara hangu kumba kwanzodzi yako. Nokuti zvakaoma zvandiomera Mama, ipapo makutondipa mamwe maBP futi. Munonorara kupiko kuye pai? Kutonotukiwa nekunowiriwa. Nekunotowedzera misana, BP, shuga zvese mwanangu. Ndatadze iwe ingati kubva wano kwandiri kufambawo kunda mwanangu. Ndorara kumba kwanzodzi yako. Zvakaoma weduwe. Alright, toonana kuseni. Tambira kebeji. Matodzera rima kebeji futi. Iwe, kebeji inobikwa zvakasiyana siyana iwe. Kebeji tanita nayo. Rimwe unorosta, rimwe uboil. Usati mumba kwenu mamusikatima kebeji mani. Tanita naro. Zvakaoma. Munhu angatadzorongedza ndege. Papa panapa chapfidzi tatonge tiparufu panapa nawo makebeji. Esho. Chii? Ndiani unaitete manga? Mamona kupi? Vanhu vanomadhokisi manje. Mamona kupi? Waita sei? Naiwe? Pia maka. Maka. Mamona kupi? Sindikusalva. Hey, ngotaura nini? Maka. Mamona kupi? Ufa muchitaura zvati. Ufa kuita sei kuni? Musadaro so imini ndau. Pati ufema. Mark. Peixe. Peixe. Você não sabe. Onde você vai, peixe? Vou abrir o nada. Ainda joga uma. Mirai, taure kwasa. Nyaya idzi dzine mapurisa mukati idzi. Ari mukunzwa kuti mwana watotanga biwa. Mudzosere kwamutore. Ini musadaro imi. Imi nyaya idzi dzine mapurisa mukati. Sei musina tsitsi mwana atambudzika uko. Aiwa.
Mutondaro mwana udai imi. Kwani masono makuna mata wa. Imi ndati pandudzoka dana ndora ari munza chigayo chikurira. Please ngatingomubatsire mwana mata dambudziko rake rihombe. Ndati chigayo chikurira. Wangu wakutopera kugaiwa. Pesa wanga kutopera kugaiwa. Tiwe mwana tsisu. Zvenyi zvekunongana izvi ndezvenyi izvi. Iwo autodzosere mwana. Musadaro ita umeusinye please. Ngatisiwirira nekuti mwana tingaite sei nayo. Aiwa. Shuwa mwana atambudzika uyu. Akambobiwa izvezvi pamwamhino nemazuva asingadyi. Ai papo manje. Musadaro so. Achida ngode pasina kuti ndakunamata. Oh, alright. Itemu, alright. Imimi ndikubikire porridge. Ko, unozoya nawo. Aiwa, ufunira ndikugaiwa. Saka imimi, alright, kamira itumire kwacho. Kuyanika ndotora kupachikara. Peshe, ndoti unyatsonditsanangurira kuti chii chinhu chakaitika muupenyu hwako anditi kuti waigara sei kubva pano pawaigara namama wako kusvika izvinoo zvinhasi kuti uzosvika pano anditi ndaigara namai nonongo achindiitira unoziva naiti soka mashura andinoitirwa nemwana wako Patience panapa ka kuti nditi anosvikirwa here kuti nditi kupenga ndanyatsoshaya mupanda wokumuisa mwana wako ini. Haya. Haita sei futi nasi. Ticha wakauya pano. Akataura zvakawanda. Mukuabhusa mwana. What chakazenge this and that. Ataura zvakawanda mukadzi ye. Mama. Ndapererwa. Peshe. Udabasa kunza machira panapa kare. Anzira takauya. Ndikambotengwa nesadza. Auro apembera kunogara panapa. Sora nokwara vari peshe. Una kunyendera kwaanoita chiti. Baba. Rikupisa sadza raute mwana rero. Idina rero. No, that's all. And Yes, please. Do right. Voice code. What is it now? When does the pass today? I saw no which. I thought it's careful. Sakano so to go voice code. Sakano so to go kana to away. Usipa amboji. Mana ga. Saka saka bita ka. Ngona batana chedenda kutende madano bauta. Ndakutende ngona batana. Tande kumba uno. Twenda kumba unoji. Ndorowa no mama. Aiwa omborowa anoza. Tanda kumba unoji kana. Ayo. Tutaenda. Ndambogara koko zvemazuva vanditi nondaudza kuti ndinogara kunoko zveholiday so vanditi uraitika tanga taudza dhodho wako namama wako toudza kuti Pesha adogara kunoko zveholidays takuenda manje ndondabiwa nemumwe munhu songani masindeko uva apa ndikurwadza kuti arana kuenda kuruta mwana maa kutanga
Pesi. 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 Pesi we. Pesi. Achotero nondamunzwa munhu ane mumwe munhu achitaura zvaendesa zvinhu nondawanda pane chimwe chigomba so iwo hamene kwakazoenda ndopandazoonekwa namaka ndanyaya yakatika muupenyu hwangu. Peshi panapa usununguka nditi panapa unogara pano mangwana tichamuka mumakuseni toenda kumapurisa tononoona kuti tingadii nemapurisa nyaya yako yoendwa nemapurisa nditi panapa uchagara zvakanaka uchagara uchadya maka ndochauchadya pana nditi uchagara pano zvakasununguka tichaona kuti phone number dzamambo dzadhedhi vako unodzisiva nditi toona kuti mapurisa angatibatsire sei nditi sununguka fara panapa tiri vanhu vanonamata nditi. Ndakupinda nenyoka semunhu songo. Ndanoka pamukuru ndofunga munozvidzi. Makwanira nini? Hamuna. Munhu unofuna kupinda munhu usina kunoka kuzvidezi. Kwenda mukunze. Hatakusiya kupolisi. Vanti vakandiburitsa nezuro pamukuru. Ati hanzi vanondishedza kana paine zvekudiwa. Pamukuru asi chai vakasara naye ikoko. Saka zvine basa reneni izvozvo. Maiti pamukuru mutitaure nemi pamunokwanisa nemweya wamwari henyu kuti mutaure navo vamurisa tobatsirana kutsvaga mwana tiri kunze tose. Zvinondibatsira tizvikura kwajaizvo. Pamukuru ndaida kutora kunoniziro manhero pavakandiburitsa. Asi ndakatega ndikonononora musoro wangu nekuti zvawanga waita nekwandandiro ndakandozoenda kwakachena mangwana saka ndatora pamukuru ndakati titaurirane pamukuru. Unondibatsira chii musorero? Zvinounza mwana wangu izvo zvimusorero. Baya mwana izvo baya mwana. Pamukuru ndada kutoya kunozuro cheye pamukuru. Baya ga. Ndaswera. Let's amayo. Ukanaka naye papa. Let's amayo yako. Kuchiko. Kwakanaka. Let's amayo yako. Chiko. Ndati let's amayo yako mani. Mama. Hey, uye kuno. Irori jambara ndaireva. Irori jambara ndaireva. Irori jambara ndaireva. Irori jambara ndaireva. Zvakaipa zvese ndini ndaita, kusara kwako ndiani akafita. Zvamunondituma zvese ndinoita, kubuda richidoka ndine dikita. Ratovira zvino nzara yandirikita, ndibata chekudya nziri noruta. Chirevai mhaka ndakapara, ndatirevai mhaka ndakaita.